Tinopomberwa uro tisina uro. Takura neuro here. Maono zvandaona apa. Mazviona? Kana mazviona ngatipei baba Moze nesangano ravo maoko. Musi wechina ndanga ndina president state house tichitaura nezvababa amwazha vachiti baba amwazha vasvika 105 years tiri mustate house vachiti aipapa ine secret yokuti kuti tisvika apapo tofanira kuita sei tese muno musecret iyo taida zviri kureva kuti usvike ipapapa pama 70-80-100 inyasha dzamwari hazvirevi kuroya izvozvo anochiroya usvike uku. Hello guys and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Tripo panapa pachivhitivhiti patelevision tokuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Muzuva ranhasi tiri pasuo raMadzibaba Moze patiri kuona vachiendesa zvinhu zvakasiyana-siyana panogara vanagogo nanasekuru, panochengeterwa vanagogo nanasekuru pabako redonhodzo kuHighfields. Vaendesa zvinhu zvakasiyana-siyana, waendesa mombe, waendesa magrosari zvekupfeka nemamedication akasiyana-siyana, mapilitsi, mishonga nehuku projects akasiyana-siyana kuti anasekuru nanagogo vaone kubatsirikana. Saka tinenge tichikuratidza zvese zviri kuitika panapo, uyezve tina magesti akaita sana naTeri naChibu vachange vachiprovida neentertainment. Mukoma Jatiwero varipo futi. Saka guys, regai timboone zviri kuitika kunoku. Erenga samanizira yako pezama samanizira yako pendinoda kuverenga samani era sama iwera yako pe. Musha uno wakavambwa muna 1968. Wamusha wakura chose, tatone more than 50 years in existence. Kutanga kwakaita musha uno ndekwekuti pane varume vatatu vaive nemashops avo pamachipisa apa. Saka vaiti vakabva ipapo vachienda kwaMahomedmusa kunotenga zvinhu zvomumashops. Vaiona parailway station pakaungana vanhu. Andinoziva kuti Mahomedmusa nerailway station zviri padyo napadyo. Saka vaingoti vakaenda kunohodha zvinhu zvemashops avo, voona vanhu vakaungana, hazvinei kuti izuva ripi, inguva ipi. Vakazosvika pakuti aiwa vanhu ava takuda kunzwisa kuti vane vachiita nezvei pano. Kubva vavasvika pavari, kubva vavabvunza kuti tinokuonai pano nguva nenguva dzatinouya tichihodha zvinhu zvekumabhizinesi edu, mune muchiita nezvei. Ndopavakatsanangura kuti isusu ndo patinotogara pano, ndo patori pamusha pacho, hatina kwekugara, hatina muchengeti. Tiri vanhu vanobva nyika dzakasiyana-siyana, Mozambique, Malawi, Zambia nekuSouth Africa. Takauya tichanzwa tichitsvaga mabasa, tikashanda mumapurazi, tikashanda saka zvikanzi takauya tichibva kunyika dzakasiyana-siyana tichishanda mumapurazi, mumigodhi, muconstruction industry. Asi nekukura nekuzosiya mabasa kunyika dzedu takabva kwakare, hatichakwanisa kudzokera nekuti hatichatoziva kuti mhuri dzedu dzichiriko here kana kwete. Tatisisiri ntachi nemhuri. Saka kwekudzokera hatichina, kwekugara hatichina. Saka takungoungana pano parailway station. Saka varume ava zvakavabata, vakamboedza kuti vabatsiridze kuti vanhu ava vadzokere kunyika dzavo. Asi hazvina kubudirira nekuti vazhinji vacho vavaita zvekupinda munyika vasina mapepa. Saka zvakanetsa. Vashoma vanonzi vakakwanisa kuti vadzokere. Vazhinji vaya vatadza kudzokera, kwakuchibva vati saka todii, hatingachingovasiya ka. Vakadaro. Chiregai tione kuti tobatsira sei kuti vawanewo pekugara pakanaka, pavanochengetwawo zvakanaka, pane kusiya
vanhu vakura kudai vachigara pamhene. Ndo pakazonzi ngandei tinotsvaga nzvimbo yekuti tivake kuti vanhu ava vawane pekugara. Asi pekutanga pfungwa yanga ichiri yekungoti ngavawane pekugara kwenguva tichingozama kuti vadzokere kunyika dzavo. Saka kubva vauya vanonzi vakawanda zvekusvika kuma 300 panguva iyoyo. Vakasangana vakadzi nevarume, asi varume ndo vakawanda. Saka vazoona kuti hazvisi kubudirira izvi, kubva vati ngatichongoti takutena nzvimbo ino into an old people's home inochengetwa vana mbuya nanasekuru vakura vane vasina anochengeta, ivava vacho nevanozoteverawo mumashure. Ndingangoti muchidimbu ndokutanga kwakaitwa musha uno 1968, way back then. Nemabusinessmen matatu avana mushongana nanjerere nakabasa ndo vakanga vaine mashops pamachipisa. Saka wakazotanga kuvakwa mbishana musha uno tichibatsirwawo nevakasiyana siyana, ana Rotary Club, ana Lions Club, vamwewo macompanies and so on, kusvikira musha wedu wakura kusvika pauri nhasi. Musha uno une zvakawanda zvaunoda, une zvakawanda zvaunoshuwira, une zvakawanda zvaunoedzawo kuita kuti tinge tiine kurarama. Ndinonzwa kufara Madzibaba Moze, nekuti mukore uno hausisiri nyore kuwana wekuturira dambudziko rako, nekuti almost everyone anenge achichema nezvake. Saka kuwana wekuti unoturira kuti zvakati uchiziva kuti ndichanzwikwa iropafadzo. Saka inini ndiri kutotora kuti kuuya kwamaita nhasi iropafadzo kumusha uno, nekuti tawanawo pekuturira zviri kutiremera mukati memusha uno. Tinoziva kuti hamutarise isu chete, mune vakawanda vamuri kubatsira nyika yose, tiri kuzviona mumapepanhau nepazvivhitivhiti. Saka tinoziva kuti mungatadza henyu kutiitira zvose zvatinoshuwira, asi tinoziva kuti hamushayiwo 2-3 zvamunokwanisa kutiitira. Saka panyaya dzedu dzezvishuwiro nezvinotinetsa, chekutanga, musha nemusha nyangwe kudzimba kwatinobva, nyaya huru iri papi? Zvinonzi chii? Shumiro yepasi pemhino. Chikafu. Nekuti muchaona kunyanya kana uri mai vemhuri yakakura seni kudai inopakurwa mapureti 20, chikafu chinobuda chakawanda kukunda chinopinda. Saka chikafu hachigare. Saka chikafu ndo dambudziko guru ratinosangana naro. Asi pachikafu ipapo pabatisirei apa Baba Moze? Tinogona kunge tiine rice, togona kunge tiine hupfu. Chekuruboshwe manje, wochipakura nei? Sadza riya. Wochiridyisa nei? Rice riya. Ndichikuzivisai kuti timu idzi dzevakomana nevasikana idzi hadzichada zvinhu zvemanga-manga, dzakuda zvinonaka zvekunzi beans veg machanks munoburana. Havachada, vaneta nazvo. Gogo vasumaila vafane kuseka, gogo havatodi havo zvekushaya nyama mundiro mavo. Saka unobva waona kuti unopererwa ndavanya, mari yenyama yacho hatiiwani. Tikaiwanawo musi umwe chete tombogara masvondo 2 kana mwedzi tozoiwanazve. Saka chichemo chedu chiri pakurutivi rwemuriwo. Tikakwanisawo kuwana nyama, beef chaiyo, towanawo chicken, towanawo fish. Vanofarira zvakangopfava tumasoseji tuminzi. Aiwa mukadaro mawirirana, ndo zvinhu zvavanofarira kudya. Tiri ipapo zvikwanisiro zvemusha. Vana sekuru nanambuya nofunga tese tinonzwa tinzi kana vakura vakudzokera paudiki, vangofanana nevachechi. Havatane kungokanganisika utano hwavo. Saka zvinoda kuti nzvimbo igare yakatsvinda. Saka zvimwe zvikwanisiro zvatinochemera ndezvekuti tuone kuti musha wagara wakatsvinda. Mishonga yekuklinisa kumatoilets iye zvinotanzwa nemosquito tadombospuraya, asi haasi kupera kuspraya mamosquito kuti vasarumwe zvichienda zvakadaro. Saka ndingangoti muchidimbu kurutivi rwechikafu ndo zviripo zvatinonyanyochema nazvo. Basic groceries sezvatinongoita kudzimba kwedu,
kuti unzi uri mai vane mumba makatsiga, unenge uine hupfu hwako, une shuga yako, une mafuta ako, une ndo zvatinongoitawo pano. Tinongodawo mabasics iwawo. Asi tozoenda zvakare chimwe chandandasiya. Munogona kutoya kana nemombe 5 pano Madzibaba Moze. Asi mukasiya malolipop hamuna zvamaita. Masweet chaiwo anodikanwa pano. Saka mazepi anodikanwa pano. Mabiscuits ane cream pakati kwete ane cream ya aiwa tikadaro vanobva vanzwa kuti upenyu hwavo huri kudi huri kuendeka kuti akudya rifa vanobva vadaidzira kuti chirere chigokurerawo. Saka handisi kutaura ndakanangana naMadzibaba Moze chete, isu tese tiri pano anongoitawo mukana wekuuyawo nechaakwanisa pane zvandataura izvi nezvimwewo zvakasiyana siyana. Tinonzwa kufara nekuti basa racho rinorema, asi rikawana rubatsiro nekurangarirwa sezvamatita nhasi zvinobva zvatirerukira. Tobva ipapo, honai kukura kwakaita musha uno. Zvangoita hazvo kuti hatichawana nguva yekuti titenderere tichikuratidzai kuti wakanyatsomira sei makona ese. Asi muri pano muri kungoona kuti musha wakakura, tine nzvimbo uye tine mvura. Zvinoreva kuti tinogona kuita maprojects akasiyana siyana ekuti tisimudzire musha wedu. Chinova ndo chishuwo chedu kuti tikwanise kuwanika tichiita maprojects. Ndinotenda pane muchitibatsira kuti mbeu dzisatsikwe. Ndo mamwe maprojects iwawate tichiita zvinezvi. Tine manwiwa atakarima kubva kukona uko kunosvika kukona uko kutsvaga kurarama, kuti tinopawo vana sekuru nana mbuya kudya kune utano. Zvimwe totengesawo, towanawo mari yekutenga mapiritsi, mari yekudirawo peturu, mari yekuitawo zvakasiyana siyana zvinenge zvichidiwa mumusha. Saka nenzvimbo yakakura kudai tine zvakawanda zvatiri kuti dai tawana zvikwanisiro tawedzera maprojects edu. Tiri kuchengeta mbudzi pano, asi i-red meat. Saka nekuti vana mbuya nana sekuru vakukurudzirwa kuti vange vachidya white meat, toda kuti tipinde kurutivi rwehuku. Taimbodziita ezvinezvi tatambomira project iyoyo. Saka ishuviro yedu yekuti tiisimudzire. Toenda kune project iri pamwoyo pedu yatiri kunzwa kumwoyo kutsva kuti dai takwanisa kuitanga project iyi Madzibaba Moze yefish farming. Tiri kuda kurima hove pano. Hove idzidzi dzobatsira kudiet yanambuya nana sekuru. Towanawo zvekutengesa tichiwana mari. Honai patiri tiri mukati memusha takatenderedzwa nemakastoma kare. Saka dzine dzichiwanikwa neatanga hatitombotambura kuti totengesera kupi. Saka tinotoziva kuti project iyoyo ikakwanisa kuvepo musha wararama. Akanyorwa kumusoro kudenga naMwari zvinhu zvega zvega zvatinoita panyika nenguva yega yega yauchava nayo kuti uchaitei Mwari vanenge vakanyora. Isu hatinange takazviziva kuti nhasi tichauya pano uye tichange tiri pano, tichange tiine nguva inofadza, nguva inonakidza kudai.
ndafara ndaona mukomateri vari pano. Mukomateri hoyo, vatete chipo makadiniko, shamwari dzenyu dzose makadiniko. Aiwa aiwa, tinofara zvikuru muno muHighfield amai mukaratirwa. Ndimo munzvimbo matakakurira. Takauya muHighfield muno tiri vakomana sata vana baba, munozviziva imi. Highfield nzvimbo yakakomborerwa zvikuru, vamwe vanoiti fiyo geto. Kana vachitaura geto vakasiya kuno havana kutaura. Kufiyo kuno uku kwakabva nevanhu vakawanda vakuru vakuru. Manzwa mabusinessmen matatu akanga avako kuma 1960s. 19 taishaya kuti vamwe vanhu mabasa avo anoramba achingofamba achingoenda. Vamwe vanenge vachingoti muti kana kuti mushonga mukuru rudo. Haisi nyore kuti vanhu vakasarudza kutora mari yavo yebasa yebusiness kutsvaga musha uno, kutsvagira vanhu vavasingazive vanobva kune dzimwe nyika, vanhu vaitomboshanda. Isusu nhasi tinoti kana iwe waimboshanda ukasasevha mari yako kuti wane pekugara unotsvagirwa nani? Asi mabusinessmen edu matatu akaona zvichirwadza kuti ivo vanodya nenyama, vamwe vachirara murodhi vachinaiwa nemvura, kusvikira musha uno wava pano. Toda kuti Mwari avaitire zvakanaka. Vakazorora, vakatungamira ngavazorore murugare. Mhuri dzavo ngadzienderere mberi nokuitirwa zvakanaka naMwari. Mazita avo kutaura kwaanoita pamusha uno zuva rega rega, ari doka ari budi. Mazita avo asina kuita sei? Dai vasiriwo musha uno usi pano. Toda kutenda vashandi vari kushanda vari pano, vana mai mukaratirwa. Haisi nyore kuti unoshanda usina pay, usingazivi kuti unowana mari, uchinzi ndingoshandira vanhu, vana asekuru nana ambuya. Saka isusu tauyawo pano, takanonoka kuuya, asi aiwa tauya kuchinyaradzo uko. Tinogara tichienda kuchinyaradzo chiri muHighfield zvekare, kukomborerwa kwatakaita ikoko, kuti tiri mumusha yakadiwa nevakuru vakavapo kare risati avapo, vakavarura kuti ruoko runofanira kutambanuka. Isu tiri kungoteera matsoka nematsimba akasiyiwa. Saka nhasi tauyawo pano pabako redonhodzo, bako rechi tauya pano. Pane zvamataura amai, ndinofunga kuti mukaramba muchiva kumashure zvakasimba maakutoprofita. Ndanga ndifunga kuti pane zvamamuchitaura toda zvakadai, pamwe mazviona kana pana kuudzai, asi taona kuti hapana. NdiMwari takuigirai zvinofarirwa nevatana vedu kuti vachitamba zvavo zera iri totorishuvira kuti dai munhu wese, dai munhu chi? Dai munhu wese asvika pazera ripi? Musi wechina ndanga ndina president State House tichitaura nezvababa Mwazha, vachiti baba Mwazha vasvika 105 years tiri muState House, vachiti dai paine secret yokuti kuti tisvika apapo tofanira kuita sei. Tese muno musikireti iyo taida. Zviri kureva kuti usvike ipapapa pama 70, 80, 100 inyasha dzaMwari. Hazvirevi kuroya izvozvo. Kana uchiroya ukusviki uku. Saka tafara kutaona vatana kuti kana munhu achinge akura anoita sei. Tazvionawo pano zuva ranhasi. Saka vana asekuru nana ambuya tine twakawanda wanda twatauya natwo pano nemusoro handigoni kuti donombodza ndikatupedza. Ndichakumbira umwe chete ondigirawo bepa averenga bepa iroro. Twese turi pano baba Caleb gadzirai vauye zviverengeke tione kuti zvinhu zvakamboita seiko. Tiri kuitira kuti Zimbabwe yose iri kunzwa nhoroondo iyi vamwe vanenge vasingaizive, zvavanenge vasingaizive. Kune vamwe vanofanira kuti vange vachiziva zviri kuitika. Kune vamwe vane mari yakawanda
yavari kushaya kuti vanoisa kupi, vanobatsira vanani. Saka vanhu ivavo tinoda kuti vazive kuti aiwa mari yamakapiwa naMwari iyoyo vokubatsira vari kuno. Kune vamwe vanhu kuti mukabatsira vanokumukirai, vanokushayisai hope, mavabatsira nemari yenyu. Asi vanhu vari kuno mukavabatsira munowana rugare chairwo. Kokuisa mari kuri kuno muri yose yeZimbabwe vane zvavari kupiwa naMwari. Zvingava zvishoma, uyai tibatsirane, tibatsire musha uno wakatangwa kare nevakuru vakatanga. Ndosekera mabhizimusi ava asingabhuroki. Saka aiwa amai mukaratirwa tiri kufara. Saka ndinokumbira umwe chete ativigirewo bepa racho tiritaure kana ritaurike zvakanaka richiverengwa, mai mukaratirwa vazvione zvatauya nazvo pano, zvizikanwe kuti tauya neiko. Mwana wababa Caleb ari kuuya, tinotenda wanga wachitamba anotiverengerawo zviri pano. Maswera sehama neshamwari, mwana sekuru nana gogo vamwe vose vari pano vanoremekedzwa. Ndiverengewo madonations atauya nawo pano. Ashisi kutaura zvinoitwa ukamaigasha nozadziswa nokudya. Magroceries tine maize, sugar 40 kgs, beans 5 kgs, shanks 3 kgs, cooking oil 24 liters, cremora 2 boxes, flour 20 kgs, cups 600 grams, bath soap nambuya ndaugezawo vanhu sana. Like our bathing soap tine 20 soaps, tissues 50 rolls, tine futi Vaseline 1,200 mils. Then washing powder tine 16 kgs, toilets detergents nazobatawo toilets ndaugezwa. Saka tine 2 bottles toilet detergents. Then dishing wash and dishwashing liquids pane 20 liters. Mops ekumopa wachicleaner pane 3. Sweet lollipops anzanambogona zvinotapira pane 3 packs. Creamed biscuits 48 packs. Then rice. Okay, so pane 200 kgs. Then ndazobatawo nyekunzi vanodawo medication. Saka titauyawo nemapainkillers 200 tablets. Betadine tauya 2 bottles. XCT 150 tablets. Disposal gloves 100 gloves. Adult diapers tine medium size. Vakotora nyama ina mundoziva munyama inazera. Saka panyama paka tine chicken. Pachicken tine 20 chickens. Then tine full cow. Moze tichikafuna panozondawo kuti tingete maproject togona kutengesa ukudza chona kana togona kuzviurayira tichidya. Saka tauya ne 200 chicks. Then hembe pana zvino anasekuru vakachena. Anasekuru arikosimuka anasekuru aoneremoe. Complete 16 sets. Wow. Baby shoes. Shangu. Smart no tangira kutoka. Yeah. And then 16 pairs a day. Mafuta kama shese mukati. Yeah. Saka pane 16 pairs a day. Ni matai 10.
Then chapesira tine ma portable glass cutters. Rauya iri 1. Wow. Aiwa. Ndo zvatauya nazvo amai Mukaratigwa. Huku ndidzo dzidzi. Vana sekuru, nyama yauya padhuze. Nyama. Mombe iyo musoro wayo uriapo. Mazondo ayo. Mazondo nematumbu. Hapana chatasara nacho. Neliva riripo. Yakangokwana yakadaro mombe iyoyi. Zvese zviripo. Yakakwana yakadaro mombe. Aiwa. Saka tinowa kufara zvikuru kunge tiri pano nezvatauya nazvo. Tiri kuvimbisa kuti aiwa kana tichinge taenda hatiendi zvachose. Masutu ndaona kuti kune vaedza vakapfeka, kune vamwe vasati vapfeka vese rimai Mukaratirwa. Vamwe vasati. Vasati baba atavengwa torai masutu evamwe nana gogo. Umwe nomwe atouya abatiswa ake. Vangazotsamwa vanorwa kumana vada bhokisi nawo. Vakutochema kuti koenda shaya. Ngavauye padhuze umwe nomwe apiwe yake, vatopfeka kare tinotenda Mwari. Masutu. Sekutaura kwandanichiita ndiri kunzwa kufara samai vemusha. Maona zvandaona apa? Mazviona? Kana mazviona ngatipei baba Moze nesangano ravo maoko. Ngatipamei zvakare. Hanzi zvinonzi hoyo. Aiwa, zvakanaka izvi, Mwari ngavakudzwe. Ndazoona kuti sei manditi pamwe ndapedyo nekuprofita baba. Asi manjeka imi ndimatorakidza kuti magara muri muprofita. Nekuti zvatatichema nazvo ndo zvazvakazara apa. Saka aiwa, tiri kupa kutenda baba. Kutenda kwakasimba nekuti tatoona kuti hafu yezvatatichema nazvo zvabva zvapindurwa pakare. Tinotiitirwai zvakanakisa imi nemhuri yenyu nesangano renyu. Ngapawedzerwe patapudzwa nezvamatiitira, tinonzwa kufara. Saka ndakuda kupa nguva ino kuna Madzibaba Zambuko. Vane shamwari yavo yavari kuda kudaidza mukati umu. Ngatiomberei maoko vachiuya. Sekuru Mandara. Muri mwese ndanga singazivi kuti ngaone vanhu vakadai. Wodai ukarara unoroteswa kuti chakati safunge munhu wese aroteswa. Anotaurirwa naMwari usiku neusiku achitaurwa mangwana oite izvi, mangwana oite izvi. Mwari anotaura wakarara. Musapomepoje kuti zvaanotaura Mwari ndikurota chete. Aiwa ari kudzidzisa zvamangwana. Izvozvo ndinouyawo ndichikumbira kuti hachazvikwanisi kuzvitaura. Ndinotenda nofunga kuti nasi Mwari adzika taanasi. Zuva nezuva rine zvaro. Munozviziva zuva ranhasi tanga singazizivi kuti tichaona zvakadai. Vakomana ndaita mupfupi, ndaita mudiki, dai ndaikorawo kudai chitaura zvakanaka bheta. Zvino ndiri kutadza kutaura kuti pamhope vanhu vese ava ndinonyanya kutaura. Ndatenda nekumiswa pano pandiri pano
nyama yangu inobva yadini yovira, ikavira yoibva ndotenda panyama iyi yauya iyi. Hama dzangu dzose musashore zataona nhasi pano. Hama dzangu dzimwe chembere tinopomberwa uroi tisina uroi hwako. Takura neuroi heresi. Takasevenza makore akawanda 1964 tatanga kusenza muno muZimbabwe. Tichisenza tinenge takura kare chibva kwataibva netsoka. Hama dzangu hakuna kwataiziva kwataienda. Taindoenda chete nesango. Mvura yamunochemera tapedza 2 days 3 days ngaone mvura. Sadza ramachemera kuti nhasi sadza mangwana sadza isi tapedza wiki sina kuona sadza racho. Taipona nemvura chete musango tichiuya. Akamana ndataura zvakawanda nai. Pamwe nguva yacho inozopera. Ndatenda haleluya tekuzokolora vanhu. Ndinotenda mwese mauya pano neuko. Handichaoni madziso angu ndachembera. Amen. Community. Inini last week vakauya kuNorton vakabhadhara mwana wangu school fees. Saka zvinhu zvinofadza zvavari kuita. Saka ndinongoti Madzibaba Moze rambai muchikombererwa naMwari. Mwari vavedzere pamuri kubvisa. Amen. All right. On behalf of Chipo, nangotendawo Madzibaba. Ndinokukurudzirai kuti muchirungu zvinonzi do good and good will follow you. Do bad and bad will swallow you. Saka ndinongoti rambai muchiita zvakanaka zvichava zvichikutera. Kune vamwe vanhu vanofungidzira kuti vanochengetwa neminamato yavo, asi imi muchengetwa neminamato yevanhu vese vamuri kuitira zvakanaka. Saka ndangotendawo Mwari nekuda kweupenyu hwenyu. Because blessing yamuri kuisa inini munamato wangu zvinondirwadza kuti ndione pane need but ndisingakwanise kubatsira. Asi imimi muri kuwana chamunowana kuti mubatsire vanhu. Saka ndokoti rambai makadaro, rambai muchipfuurira mberi. Isusu hatina hedu zvatinazvo, asi ini naTeri tichadzoka pano tomboswera nanagogo tichivaimbira vachitangadzwa nesi. Sure. Ndaitombozana ndichizofunga nakagarapo. Ndikati munana mbuya makazara wisdom. Saka tikaswera navo tine zvakawanda zvatiri kudzidza. Nhasi hatina ende kuona mukana wasi tichadzoka. DJ tomboita semoyo here. Sure here. Are you ready? Are you ready? Yes. Are you ready to dance? Yes. Yes, sir. Sumunzi. Chipo. Teri, jandinoda mozigoma. Ikura uwe. Ela. Chipo. You light the fire now. Ikura uwe. Baby, ikura uwe. Wetwa. Hello, Teri, I can do my temperature rising. Ukira kureko, I'll turn this here.
but don't be a direct Thomas. I'm gonna put my focus. Kushina kumakumbo. Kushina kumakumbo. Together forever. Such a beautiful life. Kunyango chinyeta. Gonna give you a chance. Chimbo, I know. I see you come back and more. Chimbo, I know. Next to my Hello guys and welcome again Pasim Reality ITV pachivitiviti chakanzwa izwi chivitiviti sina side effect chatotangwa vhiridzo netsvakiridzo nefunga maona mavidhio akasiyana-siyana ngatiplaya panapa maona maperformance akasiyana-siyana from Teri naChipo maona maspeeches maona nasekuru wapiwa zvinhu zvakawandisa saka toda kutenda Madzibaba Moze once again but toda kundinzwewo because kachiketa tosangana obvious na DJ Sparks takutoshandisa mukana iwowo seadvantage kachiketa sangana nemacelebrities hatidi kuona macelebrities maziso edu tobva tabakidza kamera saka kundinzwe Teri naChipo panapa kuti vanowo chekutaura here vari kutiwo chii nezvikuitwa naMadzibaba Moze saka tatanga naChipo because Chipo tisendenda kuona video ravakaenda kunotoni Madzibaba Moze vakabatsira nemaschool fees saka tinombonzwawo mathoughts akewo pamusoro pezvikuitwa naMadzibaba. Chipo ndepi zvirize uribo ndiri right tamhoresana kudhara sina kwanza kutaura panapa chada kuti tara nezvacho kuti tingonzwa kuti anyways kuna Madzibaba Moze ndoda kungoti kuna Madzibaba Moze varambe vachiita zvavari kuita because vari kubatsira vanhu vakawanda stereki. Inini vakandibatsirawo nemwana wangu vakandibhadharira school fees yeterm yese ende zvinoperera ipapo vakati vanenge vachibhadhara every term kusvikira apedza chikoro. Saka ndoda ndingonzwa kufara nezvavari kuita, ndoda kungovatenda kuti varambe vachidaro and Mwari avakomborere awedzere pavari kudzidzisa. Right. Mashoko makuru tiri pamaisa vanhu vati vaomberere maoko. Chibaba ndofunga mukuwitnessa zvose zvikuitika tiri panapa pamachembere maona zvachiitika maold ages achibatsirwa zvokuti vanhu vazhinji havasi kuita izvozvo but Madzibaba Moze vari kuzvikwanisa kuzviita pasiwa zvinhu zvakawandisa. Anyways aminayo kuna Madzibaba Moze chandinoda kungotaura ndechekuti toda kungotenda Mwari nokuda kweupenyu hwavo because zvavari kuita zvinonzi you'll be blessed to bless others. Mwari anokukomborera kuti ukwanise kutambanudzwa ukomborero mweari paside pavo nokuda kwokuti upenyu hwatinorarama hwakasiyana, mawaniro atinoita isu akasiyana ende unogona kunge nhasi usitorina chauinacho but mangwana unogona kunga wane zvakawanda. Saka vaiva vari kublesa vaiva minamato yavo iri kutochengeta upenyu hwavo. Saka ndinoda ngoramba ndikuti Madzibaba Moze ngavarambe vakadaro ende chandinofara ndeyekuti vari kukurudzira vamwe vanhu vakawanda vanenge vainazvo but vamwe vavanhu nokuda kwekusiyana kwemwoyo yevanhu mumwe anenge aingofunga kuti pamwe ndikatonopa munhu ndoita seenda mushora asi munhu anenge atori paniti yekuda zvinhu. Saka ndoda kutenda Mwari kuti ngaaramba achivawedzera pavari kutapudza ipapo, aramba achiwedzera kuita kuti vanokwanisa kuramba vachibatsira ziso ravo parinenge ramba richiona vanoramba vachiwana zvinhu zvakawanda. Saka mudhara imimi ndazvo zvamataura mashoko ekuti ndinobvumidza kutaura kukuudzai kuti wisdom will kill you. Zvamukutaura mashoko ane wisdom zvekutodaro but mudhara imimi makawana kana naMadzibaba Moze face to face ponzi paiswa dialogue yenyapa muri 2 chii chamungade kuati vakuitire iwe imimi? Alright, inini mostly chandinoda I want to be independent. Handidi zvekumbunyikidzwa, handidi kunyanya kukumbira kuti ndiendesawo apa semunhu anonzwa ndiri muimbi ndinoenda kwakawanda, ndinoshedzwa kwakawanda, ndinoda kuenda kumastudio. Saka which yanaishandisa yacho electric ine macomplications akawanda saka izvozvo haisi kutomboshanda. Saka chikumbiro changu ndechoti dai Madzibaba wakukwanisa kuti
waniro imwe wheelchair siyana ndinayo electric chair yekuti ndikwanise kufambirawo ndege ndichienda kwandoenda, ndikwanise kuti ndikadedzwawo nguva yacho andofamba naye anenge aripo, asi anogona kuwandirwa nezvekuita. Asi kana ndikangofunga kuti ndaenda kwakati ndindege ndoko zvinondibatsira kuti ndisatorerwe nguva yakawanda nekutsvaga vanhu. Saka chikumbiro changu ndechekuva ine electric chair. Right, Madzibaba Moze, amene kana muri kutinzwawo kana kuti muri kundinzwawo on behalf of Terry and whoever ari behind Terry kana kuti mafans ake tachikumbiro wheelchair. I know zvakawanda zvamuri kuita kana muri kuna mine mabudget enyu aminawo ame zvamuda kuita, but akutombokumbirawo kuti mungotipawo wheelchair iyoyo. I know kuti haambozvitadze Madzibaba, haambozvitadze nyange aida anombotitisa budget atika, saka takukumbirawo. Ameno ndidzoke kuno kuna Chipo. I know kuti une zvekutora zvakawandisa ende munoshoya muri kumhanyira, handingaambe ndakakumbunyikidza because ndaramba ndine mupanapa. Obviously ndine makwesheni akawanda, especially iwewe ndakambopedzerana nayewe. Iwewe ndine nyaya dzangu hope dzada kubvunza, nyange dzakambobvunzwa but ndida kuti udzibvunze futi. Saka njatso yakumba mhosva iroyo kana iri mhosva hapana nyaya dzino expire. Saka I think ndichatsobhuka time newe toyatsodiscassa pasina kwauri kumhanyira, usina pfungwa dzakufunga kuti mwana wangu ari kupi chichichichi andika sure tera izvo kuti tifoni yangu ingofona kuti kubhidhura. Saka I think for now tokumbogumira panapa, ndichazoyatsouya kudheni angati kutotaura hangu zvakawandisa. Performance ndaiona wakapenga awite samo leZimbabwe. Nyaya yanga ndingonayo panapa ndingotaurawo ndingonzwewo maonero awo nemafungiro about zviri kuitwa naMadzibaba Moze. Saka thanks guys for supporting Zimu Reality ITV. I know kuti vazhinji vacho vari panapa muri mafans aTerry naChipo. Please go and subscribe YouTube channel yaChipo, then YouTube channel ya Terry. Mune mawasupporta zvisingatomboite. Muenda kuFacebook munofollowa mapages awo, mune mawasupporta zvisingaita. Mapages awo anambonyorwa zvimwe zviskiri Terry. Yafanira uya kanyawanzi Chipo Chashe Mchegwa. YaTerry yakanzi Terry chiyani? Terry Chimese. Haisi YouTube channel wakafana nedu sokuti ndingochinzi Sparks but unongokanyorwa kuti Zimu Reality ITV. Saka ari easy kuloketa, ari easy kutsvaga. Munongoona live avanoita ipapo sesign yekuti ndiyo platform yake chaichaiyo, because I know kuti team inenge ichivhurawo awo but still kuti munyatsoona kuti ndo yawo chaichaiyo vanenge vachimboita malive. Kana mamusingaite guys chibve manoita malive, because malive anoita kuti mafans enyu anzozoti panapa tiri panapa ndipo chaichaiyo. Bono ndabva panapa ndinokireta page rakanzi Chipo naTerry. Saka amchimboita malive, obviously kana ndi ghost nini andikwanisa kuita live. Saka zvakakosha izvozvo, zvakawanda zvekudiscussa guys. Thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Don't forget to subscribe, like and share, nekundifollowa futi nini pama all social media platforms angu. But before musati mafollowa ini, please follow Jesus Christ, saishe namuponesi upenyu hwenyu. Thank you. Uyo